Ngati tatakanoona ndechekuti mari takanoona mari yakabhadharwa iri 8,908. 8,908. But yeah, yakatoitwa kamushamba inotonde makodzi muno. Ngatika. Ivo vaiti 9,200. Right, so tikabvisa 9,000 this mari yakona yakanga yasara saka pakazonokuitana kuti chingi sevarume vaburiswa kudare ona kuti kuwa kukana namakuru dzokerai muonesana sevanhu pfungwa dzedu dzine dzichiti pari kurasika umwe nepari kurasa umwe vanogona kunopaona mobatsirana kuti aona kana zvakadai todii mune zvamakataurirana. Indandanzi ndakudzoserwa mota nezvatakataura zvimwe zvikwereti zvairehwa zviya ndangatobhadhara 500 ipapo, saka mota haina kuuya, hapana chatichauya. Zvatakawirirana pamusoro zvatakawirirana ndezvekuti takati tonotaura nemunhu akaenda mota toedza kuti todzorerana naye mari otipa mota, asi munhu uyo haana kutinzwisisa. Saka asina kutinzwisisa pamaonero angu inini ndachingototsvaga imwe mota tongopedzerana kupedzerana mutatagara kana ndanonoka 3 months. Inangu ndandichifunga kuti nditsvagirwe mota ndigozowana mota inenge ine chimiro chinozondigutsa zvinogona kuramba zvichigadzira makakatano. Saka ini ndaifunga kuti value yemota iyoyo yangu iyoyo ndiyo ingagone kuti ndidzosere kana mota yacho yatadza kuuya iri iyo mota yacho. Value yemota iyoyo, because mota idzodzo tichitarisawo tiri kuona mota idzodzo mari yacho dzichitambira kuma 5,500. 5,500 ndoya muri kufunga kuti vakakutsvagirai vanokupai kana mota isiripo ivo. Because munoona tatoda kuti kubatsirei, hatidi kuti vanhu vanouya kudare kwamambo kunoko hakusi kuchibhanditi kunoshandiswa kumamwe matare anozopesera vanhu maakushandisirana kutsinye nekudididii. Kunoko tinoda tishande nezvinoitika, handiti zvinobatsira imimi kuti no izvi zvazoitika, handiti ndaifungidzira kuti motikari dzerudzi irworwo rwemota iyoyo rwuripo. Motikari ingave muhana menyu muchiti maybe akanditsiva nemotikari kondisheni yakati rudzi rwakati, aiwa zvinoita hakuna here option yakadaro yamuinayo kurumba menyu. Motikari yakanga muchishandira yakanga iri mota rudzi iHonda Fit. Honda Fit chii? Old shape. Old shape, blue dot. Wait. Imimi motikari yamakufunga kuti watsvagire mota yakaita sei? Ndaifunga kuti ndotsvaga Honda Fit iyoyo yogadzirwa zvakanaka, inodzokera pakondisheni yakanaka, ndobva ndava penyu. Muri kutsvaga pekuti vhari yavari kureva yepa 5.5 munogona kuiwana imimi riless ndonya iringi yavekoka anogona kuiwana imimi yete cheaper price than imari, then yove mota iri condition yakanaka, but 3 months is too much now.
ndiri kutoona kuti mambo ndendabirwawo inini kuti ndikapiwa chinhu chine value iri less than changu. Dragoni iri mukapinda mutawa handiti pane pamunotenga 70 cents handiti pane pamunototengwa dhora munhu wobva ati no ndidari ndifungidzira kuti pane kuti nditenge dragoni redhora iri regedzai nditsvage dragoni ndiyoda ouya nedragoni risiuji vamwe vanotarisa zvepasi kuti kakadini rine yero wobva ati rine yero racho mudiwayo dhora ndawanda. Ndo zvatiri kuda sinechekuti musasare musina chamakabata kubva kumurume uyu. Saka takakupai stage 1. Stage 1 yakakupai kuti mudzore pfungwa dzekutsamwisana muchiuya kudaro. Handiti kuti tikusitsei apo pekuti muri moga matosvika pakunoonesana kuti mari yakabhadharwa $8,980. Handiti plus 500 zvichienderana nemaconditions amanga muchitaurira ndaiwaya. Handiti zvese izvo zvomukanoonesana. Handiti manodzoka uyo ane option yekuti no kwatakaendesa mota munhu wemotikari haachatozwisisa haachatoda nemota. Handiti because akaibhadhara zvinhu zvakaitwa apa hazviri andifei. Dare rakatozviona kuti hapana kuitwa chinhu chakanaka. Handiti mapana hatisi kureverera murume uyu. Handiti but tiri kuda kuti timuitise zvinhu sedare ramakapotera kuti aite zvinhu zvekuti mangwana kana tichimutonga takaita nyaya yakadai so muno iri kuchemedza vanhu izvozvo zvatikutaura. Handiti muno yemotikari iyoyo muri kutaura pano avakaita swap and talk. Munhu akaisa motikari yaka akatopa mara haana chaakawanda but iye zvino iri kuchemedza vachenjeri nyaya iyo zvakasimba vari kushamba zvandikutaura. Handiti mapona. Saka ndaida kuti uyu murume uyu is either atudire 3,000 nhasi ndozobhadhara imwe ndichidai kana kuti oti ndoda kuya nemota sezvaari kutaura. Handiti imimi vaidriver by profession. Handiti munotoziva motikari ikapakwa apa mukadzitestai motikari endai nayo munotoziva kuti no iyi haisi mota. Handiti mota yogadzirwa yoita condition yekuti tese tetakugutsikana kuti vakauya kudare nechichemo chavo chikabatsiranwa vakawana zvavakawana asi tisina kuzosiya tauraya uyu. Handiti nokuti mucharamba muchingoreva vakidzani kutoya kudare munhu ari kachita handisida kurasa ushamwari hwavo nemunhu wandinogarisana naye but kana pazosvika pekuti munhu arasa trust handiti zvinochemedza muridzi wazvo. Pamusoro pavalue ye 5.5 tichitenga mota takaitenga 5.5 takuzoonesa naisusu tikaisa kuma 4 something ndokubva yashanda futi kwegore 6 months. Saka kuti irambe ichinzi ine value ye 5.5 but yakadzora mari yawainayo chokwadi yakadzora mari yawainayo asi pavalue yatakawekera naisusu takasitu takatoiwekera kuma 4 something. Saka ukuti 4,000 iwanikayo aiwa kana ungada kutotaura kuti ayo takawekera mari 4,000 something ndoya kuda kuti ndirape 4,000 toona kuti kune munhu here angarape 4,000 chakuziyo ira ngairape kana ivo havakairape hama 4,000 something chienda unotsvaga hodhabiti atoromwaitomapanehodhabiti pamusoro ndandichingorevera pavalue yemota kuti kana kuri kuti tiri kuimisa iri value yemari kuti tingaimise machifunga kuti imi kana mukati pavalue instead of 5,500 value yamungataure mimari
aikanzi 4000 value yayo zvinganzvike nekuti inouya here 4000 ri pari zvino ndikusa ndachiti inini zvandandichiona kunge zviri nani ndezvekuti ndovatsvagira mota pa3 months ndopandinokurapa because nyaya yacho kutaura naye hamene nemakore mangani nyaya yaitika ndiani yatova negore nehafu saka tikaipa kuti 3 months tetisina kuita kudare ndekokurwadzisana ka ndokuti zvinhu zvipamba tichitsvaga zvinhu zvinosiya muine ushamwari zvichifadzawo uyu zvichisunga uyu zvikasasunga umwe kuti aite zvaanoda pamhosva yakaparwa hatina kwatetikia isusu pfungwa dzedu ndedzekuti dai madzoka kudai handitika totarisira pekuti mota iri kuuya rini mudare muno tichitoronga kuti kana mota isina kuuya zviri zvatiri kuita tibatsirei nguva ikaita shoma pane ipapo ndienda umeva zvakanyanya ndikuona vana vanenge vachienda kuchikoro kuti unenge wakuzonyepa wakuzvipa nguva diki wonyepa futi saka zvinhu zvinyanzi kuita 3 months nhasi chinopinda muna October 25 October pamusarairo murume uyu chekutanga ndechekuti ipapapo anga atodzosera munhu 3000 yaatori nayo because adzoserwa mari 3000 anga adzosera kupi kune munhu uya anga atengeserwa mota akatengeserwa mota because munoona inini hangu ndinoda kukuudza izvi kungoti mune musingazive kuti mwoyo wangu wakaoma sei ndikada kuchekeresa munhu ndokuchekeresa zveshuwa akukuudzai handitomboda vanhu vanokuudza zvavanodya zvavakupinde kureba hazvife zvakaita mukona chitove reflexible ndichidini ndechitsvaga kuona ndakoma saka iye kana une 3000 yawakadzoserwa nemunhu chaukuda pa 3000 iwe uchidisa mari pavalue ye4000 chii be very clear ka tora ka ndingi 3000 ka upe uyu ka watora 3000 wako ka wongozwa ndasana nechikwere che 1000 handiti ndoyo weita kumamini ako kutorewa chakaipa chiipa dai hama ukuchiva 3000 kuza tonotenga mota ine 1000 uchivazopa munhu yokuzoye mota ine value yekuti ungape munhu mari yatokuti 3000 2.9 pa 2.9 pane 500 yavo yatatisina kutotaurirana kuti sei yavanga vachindipedzisa mari yavaifanira kundipedzisa ko aiwa inzwaka iwewe nyaya yako kuti ive clear iwewe hausiri unofanira kuve strict ka pakunobata dzimba kana une 2.9 handiti iwe uchida $500 iwe pachisara chikwereti kawo ngatitaurane kuti pa 2.9 handiti 2.9 mari inofanira kuita 4000 iyo automatically iri pa 3000 zvakutaura handiti kuda kuti unenge wakubvisa $3,500 at least uyakana $3,500 anenge achiona kuti otherwise zviri nani atiwapoa zviri nani iwe unokwanisa here kuvapa 2.9 yacho iyoyo kosara $600 ndizvo kosara $600 pa 4,500 watora ndoyafanira kubhadhara watora 500 iwe wosara wakabata 3,500 at least munhurume anenge achito zviri nani 3,000 watoziva kuti unayo iyo iri kuenda pa 2,900 but kana usingade zvekutaura iwe dhuru wako
Achiti atidi kukusudurudza apa kuti tizotora ava tiri tega kuti aiwa ivi tisiyai uyu ivi uyai apa. Hatiti mapoa tovaitira zvatinovaitira toona kuti hapana here anochema patiri. Hatidi kuchemedzana kana mauya kumatare ekwamama. Ekwamama anongoda chete kuti hongu ava vanogona kuti ndakazoona hava $3,500 hapana zvataita because apa panhu papa sisina kumira zvakanaka. Hapo eofisi better than nothing. Votongotora $3,500 vanowana pekutangira pekuti nyange vakada mota ye$6,000 vakaenda pane umwe munhu anogona kumira navo kuti mari yawina rega ndikubatsire chamari ndikupe imwe mari utenge imwe motikari iri dani voshandira wobhadhara muridzi anenge avapachi mari pane kuti vabva vangobuda havana chinhu. Kana iwe usingade zvekutaura unoda kugadzirisa sei nyaya iyi, siya zvekuvatsvagira motikari uvape mari. Ndozvavanotodei papa kuti unotoridayo mari asi unoda kuti iwozopedza 3 months unoda kumboti unoda kusipina hausipina unoti nyari mari yese inonyura iwe inotonyura kupera chakuti ndofunga nyaya ye500 yavari kureva imari yandakavapa nditi yanga ichinzi chikwere cheinjini, saka inini handina kuzoshandisa mota yacho kana kubenefita injini iyona, saka havagoni kuti vandichaje injini yandisina chandakawana pai. Saka iwe 500 imari yangu yandongofanira kuti kudzosera then tochitaura zvevalue dzimwe dzatingataura. Imi mukufunga kuti mukapuhwa mari nepfumbu ingaa mari mama 5.5 iye ari kukudza kuti itaingopa 4,000 anenge akuitawo 4.5 andidzosera 500. unoita chii 4.5 but 4.5 ndatonzwisisawo kuti asi handimbonowani mambo mota yakafanana nemotikari yandakachengetedza ndikaitawo zvandakaita izvi. ukuti chii naye shamwari yako uri wako zvaakutaura ndotipa option yekutotsvaga mota kuri nani pane kuti ndingavape ma4.5 kare vati ndivape 2.9 ndandinayo vozovapa 600 zvinga zviri zita ndani baba Fabien Elesani. Vaelesani kufunga kwangu ndiri panzasi 2.9 mozopuhwa 600 torai mari 2.9 mozobhadharwa 600 yatinomubvunza kuti inouya rini munomudare hatingonzi munozongobhadharwa $600 no anototaura kuti inouya rini uye sei asi ichiuya muno mudare medu hatiti mapao 2.9 mukakungura zvemotikari yakatotorwa yakaenda kuno umwe munhu mukaita hazvishandi. Ngatitaurei zviripo. Mataura nyaya ye2.9 ye3000 jimi iye totomudza kuti aiwa 2.9 ino chienda unoisa $100 yachona ingokwana 3000 wosara ne500 yachona wozoibhadhara rini. Hatiti mapawa zvinotibatsira. Pari zvino mari yese ndayo 2.9 iyo chiti anditorina chirwemwe mari kutopindawo muzvikwereti kutaura saka zvinge zvichida kuti tikavapa 2.9 iyoyo 600 yachona ndovatsvagira ndozovapa zvinenge zviri nani ndozvatukuti isusu ndaro tinotoudzwa mumwedzi kana kuti 2 months ndakadai kana takutora zve600 nekuti panenge pasina kuti ndienda kutsvagana nemota nditsvaga mota yakanaka ya 2 months ndini ndofunga ndiende isite takutotaura kuti kana tati 2 months mwedzi wekutanga 300 mwedzi wechipiri 300 ndomashandiro atunoita but toda kuti tidzuna vaeresani taura ino chokwadi vaeresani
ndakamboverenga novel yana Shylock, King Shylock, nana Bassanio, nana Portia, nana Anthony, The Merchant of Venice. Mukaiverenga iyoyo mukaiona results yakanotipa pakupedzisira haana kumufadza handiti maposa pakatadzirwa munhu akakabatsira but the way yaida kubatsirwa nayo manje akudzoserwa zvake nditete yakanga yakaomba handiti muri kuiziva ndozvandifadza kana muchida kurarama nevanhu handiti mukangozviisa panhau iyoyi kazhinji munokurumbidza kuzvisevha zvinhu zvenyu mongoti chinoziva ndimwari mune zvimwe zvinhu munhu anogona kubudirira kuita chinhu chakaipa pamurira but panext pandiri semu chinhu ichocho ogotadza kubuda ini tinowanzozvimhosva kana kutadzirana akufanira kubudira pandiri pamunhu ndoda kuti pabudire pane umwe kuti ndigowana mabvunziro kuti wazvoona kashamwari tozvawakagotiita tarisaune nhasi pazvakudii pazvakusvidza 2.9 mukaipiwa hamushaye chamunobata mumaoko menyu. This I tell you. Tobva pano tichiziva kuti ari kunokupai 2.9 by the end of a day akupai motaura kuti tapuhwa mari. Hapana vanhu vanopanana mari pasina kunyorerana, mopanana mari isi totoziva kuti mari yadii, mapiwo yasara iri kuuya in 2 months time zvapera izvi. Tichatanga pane 500 yatataura iyi yatandakabvisa suro uno yakati ino haipo kapa 2.9 pane 500 yatabvisa suro uno yainzi inobhadhara chikwereti kuinji. Pamusoro pane mari dzavaifanira kundipa ivo kuti ndivape mota, mari dzesvika $900. Saka inini maonero angu tikataura nezve 3.5 yakamira iri yega tisatauri nyaya dzemari dzimwe dziri kudivi ndononge zvinotitira nani, noti ivo vanogona kuti 500 yaiya asi imariwo yaifanirawo kuti kuseri kwangu chitosvika 900. Saka kuti ininiwo ndozotanga kuti pa 3.5 yatikutora nezvayo tadii taibvisa 900 hatitamisiri dare nguva here. Aiyo, ini ndakasvika pa 3.5 kuti ndo mari inofanira kupinda mumaoko mavo. Iyoyo veresani ndo pandinofunga kuti totaura tichipedza matare tikuperera kuti tirungazvino. Tukopiwa 3.5 izvi mopuwa 2.9 mozopuwa 600 naye murumwoyo yoita 3.5. Kana muchida kuti zvinhu zvenyu zvikufambirei puhai mari. Taurai sevanhurume, taurai sevanhurume. Rakamire marume, taurai. Ngaenda zvibvuma. Saka 2.9 varikuwa rii izvozvo vapinda. Muupenyu vaenesa, muupenyu mune zvakawanda makarasikirwa napo nepo. iyi inofanira kuitu Zvamakarasirwa zvisina kuuya pamunhu, zvisina kuuya pamunhu zvikarova
torai mari 2.9 ouya ne600 mwedzi unotora 25 August 300 youya, 25 September 300 youya. Imi pamuri kunotora mari iyoyi muri munhu agara muindustry yekudriver nekudii, you do something yokutsvai rather than kuti mungodzi mangobuda nokushanda kwamakaita hatifari na hatifari na wanaina kunobata pazvinhu ndingati kama kazvama ngaditi vangana vakasimbirira pamota iya yavakapedzisira muchiziva payave zvine zvina yatodi iri kutodzikira, saka zviri nani kutorembera pabva mazondona nokuti kutaura kuti gore kwei yakuda kutoenda ku5 months musina chamawa kuti apa mukagona kunotenderedza kusva imwe ichiuya zvinogona kuita kunyange mota iya zvatoparadza nodai mari yaihongo vakada kungoisa $100 ndikuzoti vakupai 3000 ukasvika pamushikashika papi totozviziva hamubude musinga kugara usina kufamba makagara inhemba unogara chete nokuita movavaridza mutoona kuti munocheukwa nekuronga kwakadaro motoona makufamba nemotikari danda rimwe zvakanaka zvisingatoiti. Ndinongotsana wangu aitipa motikari pandingapo apo pachikerina mota yake yaindipa mota dzakatenga tu nekuda kwemota iyoyo, so zvinotyisa. Saka ndozviziva wanai chamosara makabata ndiye hama yenyu, ndiye anofila guilt. Ndakatadzira kwangu ndakadidididi kana achibvuma because apa payavo 8,980 kana mudaimara wabhata 9,000 something. Ndini ndaitofanira kuti ana machitora motikari undipedzesere mari yangu yasara. Ndakazvitaura mudai nekutanga but hazvina kuita saizvo. Hazvina kuita saizvo. Saka ndinofunga kuti kana tasvika pane izvi izvi imimi mosainirwa risiti muofisi medu yekuti makabhadharwa mari 2.9 mapuwa 2.9 mari yenyu yasara imari yakati. Mari iyoyo yasara iyoyo inobhadharwa in 2 months time sekutaura kwaita 25 August first payment ye300, second 25 September mobhadharwa mawana 3,500. Zvina nebasa zvinowanikwa mukurarama. Hapana paunorarama wobva wakuenda 50-50 kufara nekuti hakuna zvakadii zvakadaro. Shuga ikarasika pasi apa tikada kuiorera hapana pamunozoorera 50 kgs, hakuna zvakadii zvakadaro. Saka ndinogona kumbosumuka zvinhu vaizvuru tichitora naine vavo vapa risiti ravo vaiverenga mari yakakwana 5.